ndisvike. Ndakavaudzayo mukoma kuti munogara kure. Kuchipatara kwenziona ndisakuwana apa ndinwara. Hey guru, I'm the project. Rakakinurwe. Aku matupin. Ndakupinda. Ure. Koma mushe. Marapa. Anamborapwa Winda. Kakuna mheno dzinza ranga ririko kukora ngachingodaniwa next. Winda. Next. Padiki next. Ndikati yezvo. Ndingapere ngori next. Ndoda undibatanidze. Iwa handisiri next. Ini ndinoenda njera. Njera ba makayaya. Kana. Maruti. Zindaronzi next ameno kuchipatara kwavo. Sama mama kana muzida. Gare pasi. Indonjera. Chiyelele. Akazakurapa chera. Azviko. Aiwa antime. Sakanzi. Next dzinza ranga rakakura kana ngori next. No.